Khonangale kobla wayo easy one to them hansi oh Barikuruva la tambula rikachi baba vagozoimba songo lujula vazhinji vanoiti ningi uda kuziva nezvayo wangu unogugula ndinipopa komakubeka bhana ndabva ndapinda freestyle ndina ana zvirimo muhana hanzi nevamwe zvakaoma vasikana zana vati moto vamwe mulilo vechimero wabva wati futi heromero saka hanzi nengoma ndinobata neki uyu ndi ana zvake akamechesa bleki hanzi dzengoma handizi muproketi mumusoro akarowa bhaketi mauto Khonangale ndikavinosof ana kwete hana montanasi ana zviri muhana muriko ndikavinosof p films ipapo yaman mauto chabva chapambirwa nemauto Khonangale kobla wayo ndorumama ngoma unge bingo papo ndenge ndakarowa Kongo kuti Zimbabwe kunobudira Kongo Khonangale vaudze kuti ngoma dziri pamongo nekuti inzwa rhymes ndapinda kanaye iye p films saka ndinga ndiriko iko kugomba variona pawa kudhonza fanike humba Khonangale chinotyisa fanike shumba wapinda wabva vati ngoma ndaikuumba zana michaingoma umatota uya jaivha bizo Khonangale vele unganisaiza ndingavino south p films himeni katatu easy vara kumberi ikoko kusvika tabondera yaman respect inosewo